Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Iniwo ndatambudzika ndiri munomu munyika yevatorwa. Ndikudawo kuti munge muchindibatsira nemari yekuti ndikwanise kudzokera kumusha, nekuti ndakaudzwa kuti yangu mari itori nechituko icho chiripo pamusoro payo zvekuti handitokwanise kuti ndinge ndichikwanisa kuishandisa mari iyoyo ndichidzokera kumusha, nekuti ine chituko pamusoro payo nekuda kwezvakaitika. Mukomana ndainge ndiine best friend yangu uyo ainge ari muNdebele, saka aiva munhu wekuti ainge ari right. Ndiye akatondidzidzisawo kuti ndinge ndichikwanisa kutaurawo chiNdebele, saka ainge achishanda achiitawo zvekuvaka. Dzimwe nguva ndaipota ndichivaka naye. Ainge achidanana neumwe mukadzi wemuno muSouth Africa, kunyange zvake ainge aine mukadzi wake, saka taiva vanhu vekuti taiita madhiri tiri tose. Saka pane pamwe paakazonditi, mufana wangu, pane nyaya yandikuda kuti unge uchindibatsira panapa. Ndikati chii? Akandiudza kuti ainge akataura nomumwe mufesi aishanda kuEscom, akaudzwa kuti kwainge kuine kopa dzainge dziripo dzaifanira kuti dzinge dzichizobiwa, saka kopa idzi dzaizouya nevanhu vekuEscom, iye obva achizodzichengeteswa kopa idzodzo, then vozouya vachidzitora vachienda vachinodzitengesa kumascrapyard uko kwavanenge vaine maconnection nevaridzi vemascrapyard. Ndikabva ndati matoita mari. Saka akazoti apiwa kopa dziya achidzichengeta pamba pake, ndipo paakazondiudza after dhiri racho vatoriita. Ndakangonzwa ndichingobhoyekanawo, ndikati ko munhu uyu sei asina kuzondipinzawo mudhiri, because paakauya kwandiri mukoma akatouya achitoratidza kuti ainge asingazivi kuti oita sei. Ndikati saka akangondishandisa zvake, but after aona kuti zvinhu zvake zvainge zvaita, ndopaakabva achizoita madhiri ari ega. So ipapo mukoma ndakanzwa godo achindiudza kuti ainge aine mari yainge iri muakaunti, saka dhiri raakaita akachizovhurirwa akaunti nomumwe muSouth African, izvi zvisingatozvizivikanwe negirlfriend rake muSouth African kuti akanovhurisa imwe akaunti. Saka akazonoita reverse dhiri nemuridzi wescrapyard, ndokubva iye achizopiwa mari, iye neumwe mufesi wekuEscom amene madhiri avakaita. Saka aiva nemari yainge yakawanda chaizvo muakaunti, even though ainge asina chiapu chacho mufoni, but akatoenda neni paATM kwava kundiratidza, akanditi ona mari yacho yainge yakawanda mukomanashi, yaakandiratidza yainge iri mukadhi. Saka ndaiziva vamwe vakomana avo vaiita zvekubata ngunzu. Vakomana ava ndainge ndakamboshanda navo before ndichingovapa information. Munozviziva here kuti pose pazvinonzi kune muZimbabwean akapindirwa mumba akatorerwa mari kana kuti akamanikidzwa kuti ange achitransfer mari, inenge itori tip off, kunenge kutori nemunhu anenge akamutengesa munhu iyeye. Ndozvandakaita pekutanga mukomanashi. Ndakatovaudza kuti painge paina vamwe mother avo vaiita zvekukweretesa mari dzezvimbadzo, saka mother ivavo vaigara vaine mari muakaunti yavo. Ndokubva ndachizovatengesa, vakasvikirwa nematsotsi huri husiku, vakafungidzira kuti ainge ari munhu wechimbadzo ainge auya kuzokumbira mari, but vakangoti vachingonovhura dom, matsotsi akabva atovaburidzira futi, vakabva vachizotorerwa mari nematsotsi aya. Saka pekutanga zvinhu zvakatofamba bom, then apa ndo pakachizoitika mistake mukomanashi, because iye akazoda kurwa nematsotsi. Saka akati nerimwe zuva achienda kunoona
chimoko chake chaigara kune rimwe location, saka aiwanzo kuenda netsoka kuitira kuti chimoko chake chemulocation matinogara chisazozviona kuti ari kubuda achienda kumujolo. So akandiudza akanditi ndiperekedze kana, ndikamuti ndainge ndichinzwa nungo, but ndainge ndatoona kutoti wainge uri mukana wekuti ndinge ndichiita tip off ndichiudza mafesi aya kuti vange vachizomutevera. Saka ivo vakazomutevera ndokubva vachizomubata paainge ava pakati nepakati. Akati location yedu nekulocation kwatainge tichienda pane kasango karipo, ndo pavakabva vachizomubatira ipapo. Vakabva vachizodzoka naye vakamubata. Vainge vatori nemotikari yavo yainge iri redi, vakamupinza mumotikari kwava kuenda naye kumba kwavakatombomuchengetera. Ndinotokuziva vachinetsana naye, saka iye akazowana mukana. Mushure mekunge awana mukana ndopaakabva achizoedza kutiza akarwa navo. Kwava kuchizotorera umwe wacho muSouth African ainge aripo banga, akamubaya nebanga riya kumusana. Vamwe vacho vachibva vasvika vakabva vachizomuisa mubhutu remotikari. Havana kuwithdrawa mari yacho yose, kwainge kwasara mari yaisvika kuma 50 something thousand pane imwe mari yavainge vakawithdrawa. Vakamuisa mubhuti remotikari vakanomupfura nepfuti vakamusiya. Mutumbi wake ukazowanikwa. Vakazobatwa kuburikidza nemafingerprints emuSouth African uyo wavainge vainaye, vakabva vachizosungwa. But inini handina kusungwa mukomanashi. Saka chazondiunza pano inhau yekuti kana ndikada kudzokera kumusha mukoma ndinorwara zvekuti ndinobva ndatokolapsa ndotoendeswa kuchipatara. Ende mukuzofamba ndakaudzwa kuti mari yangu yakatoiswa chituko pamusoro payo ende handikwanise kuti ndige ndichidzokera kumusha. Zvino nawo ndava kunzwa mufi anenge achitaura neni. Anowanzo kutaura neni nendevele kana kuti neshona. Anenge achiti, ko uri kuda kuenda kupi uchindisiya? Kana uchida kudzokera kumusha unofanira kuti unge uchienda unotora ivhu reapo pandakafira, woenda wonopa mukadzi wangu ivhu iroro, womuudza kuti ndiwe wakandiurayisa. Iyi mukomanashe, ndingasaurawa here kana ndikaita saizvozvo? Ndava nemakore ndisingakwanisi kuti ndinge ndichienda kumusha nekuda kwezvinoitika. Pane pamwe pandakatombounganidza mari ndikati ndava kuda kuenda kumusha, akauya akataura futi neni, nditongonzwa voice handimuoni. Akati kwandiri, wava kuda kuenda kumusha ka? Kana wafunga kuenda kumusha unofanira kuti unge uchienda apo pavakandiurayira, unopaziva, wotora ivhu oenda naro onopa mudzimai wangu, omuudza kuti uyu murume wako uyu ndini ndakamuurayisa. Ndakaita nharo mukomanashi ainge achingondipa yambiro achinditi hakuna kwauri kuenda. Ndokubva ndachizosvika panzvimbo patinokwirira mabhazi anoenda kumusha. Ndakabva ndangodonera pasi ndikatanga kugwina ndikabva ndachizomuka. Pandakamuka ndainge ndatova kuchipatara. Magrosari angu ose aya awo andainge ndakaenda nawo mukoma. Muridzi wemotikari iye anongoti akamaburutsawo ipapo panzvimbo patinokwirira mabhazi. Zvino izvozvo zvakangorova, uye zvekare nemari yose yandainge ndiinayo ndakaibirwa. Saka ndirimo muchipatara akati, iwewe handisi kuzokuuraya, asi ndikuda kuti utore ivhu repaguva rangu unge uchizoenda naro unoripa mudzimai wangu, omuudza kuti uyu murume wako ndini ndakamuurayisa. Mukoma ndakatengesa murume uyu. He was like a brother to me, but iyewo akaita mistake, kwava kundiratidza mari yaainge aita padhiri iroro. Saka ndakangoti sezvo iye akavharawo vamwe vacho vakamupinza mudhiri, saka neniwo ndava kuda kuchimutorerawo mari yacho, asi handina kuzviziva kuti ainge achazopondewa. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine secret yangu iyo yandiinayo. Mukwasha wangu akazozvisungirira mushure mekunge zvava kuzivikanwa kuti inini naye tainge tichidanana. Saka nemukwasha wangu takatanga kufambidzana mushure mekunge mwana wangu amutizira. Saka pandakanzwa zvichinzi mwana ainge atizira, ndo pandakabva ndachizoenda kuguta ikoko uko mwana wangu kwaainge achishanda zvekare achienda kucollege. Ndikasvika paya ndikabva ndaona kuti mukwasha ainge ari musvinu, ari munaku. Ndokubva ndachizotanga kumuchiva mukwasha uyu. Iyewo anoti kusaidi kwake paakangondiona akaona kuti ainge aita mistake yekutizisa wangu mwana, ainge achitoda inini. Tikabva tatanga kufambidzana. Nemukwasha takaita mwana wedu 1. Saka zvakazongosvikawo pakubatwa tikazoonekwa nevanhu vekuziva tiri tose. Tainge takagara mupaki tichitoita picnic, then vanhu vakachizotanga kuzviziva. Wangu mwana akazvizivawo akatiza kwava kuenda akatanga kugara neumwe murume out of desperation nekuda kwezvose izvo zvainge zvaitika. Saka mukwasha zvakazomuremera kwava kuchizokomita suicide. Mwoyo wangu unorwadza kuti sei akazozviuraya nekuti ini wacho ndainge ndiripo. Zvinhu zvinongondibaya mumwoyo mangu kurarama ndichiziva kuti kune munhu akazviuraya nekuda kwangu. Mhuri yeZimbabwe, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Mukwasha hanzi akazviuraya nekuda kwangu. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma vangu avo vari kuZimbabwe ivo vane rimwe bhachi ravainaro. Bhachi iri rakanetsa. Madzibaba edu vakapedzana nekuda kwebhachi iroro. Saka sekuru vangu ivo vainge vari muprofita, vaiva nemasimba uye zvekare vaiita zveun'anga. Sekuru ivo vainge vachinzi vakaenda kuMozambique uko kwavakanzi vange vachitenga bhachi. Vakabva vachizotenga bhachi iroro vakadzokera naro kuMozambique. Saka ndiro ravaipfeka. Vaiti kana pamba kana pakazara vanhu vanenge vachida kubetserwa, vaimuka makuseni seni vobva vapfeka bhachi iroro vasina zvimwe zvavanenge vakapfeka. Vakashama vakangopfeka bhachi iroro chete. Vaimuka makuseni seni, dzimwe nguva kuma4 kana kuti kuma5 vaibva vachizotanga kufamba. Vaingotora muzukuru wavo 1 pakati pevazukuru vavo vaiwanzokufarira kufamba neni. Taienda kurwizi apa kuchitonhora mukoma tisina bhutsu. Iniwo ndakashama completely, but ivo vainge vakangopfeka bhachi chete. Vobva vachizonwa mvura murwizi. Kana vapedza kunwa mvura vobva vachizochera mvura nehari yavanenge vainayo vochizondipa hari iyoyo. Tobva tachizotanga kufambisa tichidzoka kumba kuitira kuti tisazoonekwa nevanhu. Vaizoti kana vobatsira mukomanashe kana mapofu chaiwo vaimabetsera zvekuti munhu aizotobvapo pamba ava kutoona. Izvi zvakaitika tichiriwo vana vadiki. Sekuru vakazoshayika pandainge ndava kuma11 years. Mushure mekunge sekuru vashaika ndipo apo madzibaba edu nemadzitete pavakatanga kurwira bhachi iroro rainge richinzi raifanira kuti ringe richidzoserwa kuMozambique. Saka hakuna ainge achitrusta umwe kuti kana ningi akanzi ndiye anodzokera naro kuMozambique anokwanisa
kuzosvika naro kumba kwen'anga, because n'anga yacho yainge yakaudza sekuru kuti bhachi iroro kana ukafa rinofanira kuti ringe richidzoswa kunoku. Then ndobva ndachizoona kuti pavana vako angazorigara nhaka bhachi iroro ndiani. Saka vose vainge vasingatowirirani madzibaba edu, uye zvekare vose mukoma vaibata-bata, including my own father. Baba vangu naivowo vainge vava kuita zvechiprofita, vachidyira vanhu mari dzavo, ende vaiti kana munhu akauya vakamubatsira akazodzoka achiti hazvina kunaka, vaimuitira mhiko dzekuti vaibayirira bakatwa muvhu, vachiitira kuti matambudziko ake ange achiwedzera. Munhu iyeye aizotodzoka kwavari achivakumbira ruregerero. Saka baba vangu vanenge ndivo vakatanga, because ndinorangarira kuti vakatora umwe munin'ina wangu vakaenda naye mugomo, akazodzoka achiti baba vaona bhachi rasekuru ranga riri mumuti. Vanga vachiti kana vava kuda kuturunura bhachi iroro, mubhachi manga muchibva mabuda nyoka iri green mamba. Baba vangu vakamborwara vakazvimba ruoko, nekuti munin'ina akatoti baba vakasvipirwa negreen mamba yacho iyoyo, mate paruoko rwavo rwacho irworwo rwakazotanga kuzvimba ruchiita sekunge rwainge rwava kuora. Vakazotuma amai kumba kweimwe n'anga, mama vakazodzoka nayo n'anga iyoyo. Usiku hwose hatina kurara mukoma, tainge tichingoitiswa mhiko, tichigezesewa zvekare nekunwiswa mishonga. Baba vangu mushure mekunge vazogezeswa nen'anga iyoyo vakazoita senhani, zvikanzi yainge iri go back to sender. Ndo pakabva pachizoshaika vamwe bankuru mukoma wababa vakangotangawo kungozvimba ruoko rukasvika pakuputika, vakafira mumba bankuru ava. Baba vangu havana kuenda kurufu rwavo bankuru. Tichibva ipapo vamwe vatete vainge vachiita zveun'anga kuHarare vakatanga kupenga, mushure mekunge tanzwa zvichinzi bhachi iroro vainge vava naro kuHarare. Hamene kuti vakariwana sei, but vakazongotanga kupenga, asi vainge vachiti vari kupengesewa nezvidhoma zvemunin'ina wavo, vamwe vatete avo vainge vari last born mumhuri makaberekerwa baba. Saka madzibaba edu mukoma vakapedzana within 6 years. Mukoma vainge vapera vose kufa, apa vainge vakazvarwa vari 11 but vakafa within 6 years. Iniwo mwoyo wangu unorwadza pose pandinonzwa munhu achiti iye anenge atambudzika zvekuti anenge ava kuda kuenda kunoromba. Ndinongoti dai vanhu masiyana nazvo izvozvo zvekuda kuromba, neavo vanenge vakaromba dai madzosera zvinhu zvenyu, nekuti hakuna kwazvinokusvitsai. Tarirai muone kuti sekuru vangu pavainge vachiri vapenyu vaitozivikanwa kuti in'anga ine mari, vaiva nezvipfuwo zvakawanda, but kana ndikatarisa hatina kana chatitombori nacho, tinotongotambudzika. Ivo madzibaba edu zvekare vaibatsira vanhu vakawanda vachipiwa mari, but pavakangofawo vakangoita sekunge vainge vachienda nehupfumi hwavo. Apa bhachi racho richingoriko, iroro bhachi renhaka rakapedza kuuraya madzibaba edu. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu pakaipa. Kana kwenyu kuine chiitiko chakaitika chekuti hamuna kukwanisa kuchinzwisisa, you can come to my inbox and share with me your own story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Izvi pazvakaitika mainge muri mugore ra2009. Saka pane vamwe amai guru avo vakashayika. Mushure mekunge vashayika, then mama vakazoti kwandiri ndinge ndichisara nevana, vakaenda kurufu. Ndo pandakabatwa
neruoko rwainge rwuri rweblack. Ruoko urwu mukoma handizivi kuti rwakabva nepi, but zvakaitika rwainge rwatova usiku. Kusvika pari nhasi mukoma zvinhu zvinongondinetsa kuti chii chakamboitika chaizvo musi wacho iwoyo. Ndakangoti ndavhurawo wardrobe ndichida kutora makendle nekuti ndoma ainge achigara, ndakangobatwa neruoko rweblack. Ndakashaya simba rekuti ndinge ndichiridza mhere mukoma. Amai vangu ndakatadza kana kuvaudza. Pavakadzoka ndainge ndichida kuvaudza, asi ndaiti kana ndava kuda kuvaudza ndaitanga kutemwa nemusoro kusvika ndazongokanganwawo nezvazvo. Handiziviwo kana kuine anokwanisa kundibatsira. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndo zvakaitikawo izvozvo amai pavakaenda kurufu rwaamai guru, pavakavhura wardrobe vanzvadzi vedu ava, hanzi vakabatwa neruoko rweblack. Hanzi ruoko rwacho rwainge ruchiita sekunge rwainge rwakazara magrizi serwamakanika, ruoko rwakavabata. Zvakangooma hazvo veduwe, but ukaita spiritual encounter no one will even believe you. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.